Mr. Karaza eku council. Ndofunga maona bridge redu maona mune matombo akanaka kuti munozokwanisa kunge muchitora mapicture. Kuside kunoku kune muganhu webridge uripo. Saka pane mapurisa like zvangachimbotaura makesi avo mamwe acho anoenda kuside rekumushumbe. Then vari kumhiri kunoku makesi avo anoenda kukanyemba police station ndokwavanoriporta makesi erape. Saka nhasi masikati anota kushedzerai macommunity activist atiri kushanda nawo panyaya yeSASA vachazenge vachizombokuudzai kuti nderipi basa ravari kuita. Uyezve ndofunga patinenge tichitaura about SASA zvekare tiri kusimbirira nyaya yesocial inclusion yatiri kuti those people vari previously marginalized kuti vange vachibenefita in those developmental processes kana maprocess anenge achibatsira kuti ange achibatsira upenyu hwavo. So today also tadedza some of my community activists edu abva from the Ndoma community. Andi munombovaverenga? Tinotoanyora nditi. Munenge muchivanyepera muchavanzwa zvenyu zvimwe zvacho zvamunonyora nditi. So they are here vachashare also basa ravari kuita kuNdoma community. Ndofunga senge zvambotaurwa kuti we appreciate kuti through the SASA project there's actually shift of my attitudes at Sukona. Some of the things you are going to pick is they are going to share their stories. So this is the last point. I'm not sure this is the Indiana. You know the sisters they just ndinogara kuno kumbire kuward 2 kuwirira kana kuti kumadoma village. Chekutanga ndoda kutaura basa randinoita ndiri mu CA community activists. Ndoda kutsanangura basa randinoita. Chekutanga ndoda kutenda vekatsi wakauya kuzotisunungura nokuti dzikinura muhondo yokurodzwa nekurodza kwevana vadiki. Chirongwa ichi takachifarira zvakanyanya because chaita shanduro munzvimbo yedu kana kuti muwadhi yedu. Zvadzikisa nhamba zhinji yevana yokuroorwa vari vana vadiki. Inini kwangu kusaidi semuactivist ndakanyanyomira kuvana vadiki vanoroorwa vari vana vadiki nevana vanorepwa. Ndinoenda nevana kumakoti. Kare taishaya rubatsiro zvokuti mwana aingomitiswa achirepwa pasina kwairi kuenda. Asi so pakauya chirongwa cheKatswe zvinhu zvaakufamba kana kurepwa kwevana vadiki kana kurodzwa kwavana vadiki zvatidererei zvadzikira nokudako kuti takukwanisa kuwana rubatsiro rwakakwana. Tinokwanisa zvekare kuti mwana kana akarepwa nyaya yake 2 minutes kuti isvike kana kuti musungo wedu asungwe. Even takukwanisa kuti vana kana akatonzi amitiswa takuziva kuti ari kuenderera mberi nechikoro. Zvasiyana nezvekare zvateti mwana akangomitiswa takutomuti gara kumba kana kutoenda kumurume. Saka so tinoda kutenda zvizhinji tiri kubatirana zvakanaka nemapurisa. Takushandidzana zvakanaka zvokuti kana kwakatonzi kwaita kesi ndofunga hapasi kutora nguva kuti pawane rubatsiro. Ndofunga ndo nyaya zhinji yandiri kuita. Nokuenda zvekare nevana kumakoti. Ndotori nevana vakawanda wandaenda navo kukoti kuGuruve vanenge varepwa. Saka so zvinhu zviri kufamba. Tabatsirika zvakanyanya. Tikutoti dai zvaramba zvakadaro nemapurisa takukwanisa kubatsirana even kuti nhasi tiri kuirira yanga iri nzvimbo yemadoma yakatisarira zvokuti kwaigona kutoroorwa mwana we13 years asingagone kana kumitiswa zvokuti haagone kana kutopusha mwana wotonzwa kuti afa nenhumbu. But so far makesi ayaderera nokuda kwechirongwa cheSASA chakauya. Vakatibatsira zvisingaite. Tiri kuti dai zvapfuurira mberi vana vedu vakukwanisa kuenda kuchikoro. Ndofunga last year December nanga ndiri kukoti nomwe mwana akarepwa nababa vake.
so takatowana help baba wakasungwa vatori kubhinura izvozvo zvokuti saka side irori vakutotya baba wacho mudoma vakutotya kuti hazvichatoita kana zvokurodzwa kwemwana mudiki hachato tongoti zvaderera takati hakuchisina zvoti togona kuona kesi yomwe mwana but nyaya yake isati yasvika kwatiri asi zvaderera tiri kuona kubatsirika zvakanyanya ndatenda hangu newayo makadini ini ndetwa Amina Maulidi ndiri muCA ndobva muchikondo mavhireti ndiri munomwati 2 tobata zvakare pamwe chete nasista dzidzai tichiita basa rimwe chete takafanana netwa nasista dzidzai isusu tiri kutoenda kuti Katswe yakatibatsira kuya kwakaita chirongwa chakatibatsira zvakanyanya zvokuti tatova neshanduko zvokuti kunyanya kana muchitarisa sezvatizvozvo takatowanda madzimai panapa kare taisatombofanira kunge tichiungana madzimai tichitomirawo pamberi imana baba makagara kudai asi Katswe paikanguva inomo yakashandura upenyu hwedu takashanduka uyezve tiri kubatsirikana panyaya yemari yatawana sista dzidzai kune vhocha riri kushanda kare taitoshaya kana mari yekuti unoenda sei nemwana wako kunoonekwa kuchipatara kuti mwana wangu arekwa kana kuti adii asi kune vhocha riri kushanda nemari rekuti kungonzi nhasi mwana wangu arekwa kutongofona kuna sista chipo taita kesi yakadai mari iri kutouya ichitobva tiri kutakura mwana kubva pano naye kuchitsungo kupindura nekumudzosa kunzvimbo kwaanogara saka Katswe yashandura upenyu hwedu yashandura zvakare kubva mumagariro chaiwo etsika dzedu muchivanhu chedu taidzvinyirirwa zvakanyanya madzimai asi paizvozvo madzimai takukwanisa kuitawo zvimwe zvinhu nyaya kuburikidza kanyaya yemaprojekti chaiwo pamba chaipo baba vaiti mombe ndedzangu mudanga asi kozvino tatiwa maprojekti eri madzimai ekutoti kana mukatosvika izvozvo padanga tototi iyi projekti eri madzimai takasimudzirwa neKatswe zvaisaitika kare mudunhu redu zvipfuyo zvaingonzi ndezvana baba chakati chaingonzi zvinotongwa nababa kana riri basa kana uri musangano chaicho vanzi unoadreswa nababa asi pari zvinezvi tasununguka isu takutozivawo kodzero dzedu takutoziva kuti mwana anoendeswa kuchikoro kare taisaenda kuchikoro sesu vanasikana vakakura kare hatinambodzidza mufunge taitoona shungu yekuenda kuchikoro chitoifambawo nemabhazi zvamuri kuitawo vamwe izvi asi kare taizvaisingabvumi kunzi mwana asikana aenda kuchikoro anzi anoita hure asi ko zvino tasununguka pakanguva yaKatswe kana kuri kuno sekumbire kuno kumwadi 2 vana vedu vari kuenda kuchikoro zvakasimba nokuti takutoziva kodzero yemwana kuti mwana afanira achienda kuchikoro nokuti akasaenda kuchikoro mwana inovanzenza saka Katswe tikuti yakatibatsira zvakanyanya ende iri kuramba ichitotibatsira ende yatisunungura yatipa freedom zvekuti takwanisa kuita zvatinoda munzvimbo medu kana kuti pamba pangu saamai ndakutokwanisa kuziva kodzero dzangu kuti apa ndinomira ndakadai apa ndinomira ndakadai saamai handikwanisa kutyora kodzero dzemwana handikwanisa kutyora kodzero dzababa nokuti takadzidziswa kusaendesa mwana kuchikoro watyora kodzero yemwana saka tirikuti Katswe yakatibatsira iri kutoramba ichitotibatsira ende tiri kutofara kuti dai maramba muchitisimudzira pane zvimwe todarika izvozvo nokuti tasununguka madzimai tasununguka nokuti kana zvimwe zvigaro zvemuwadhika izvi kwatoona makansela echikadzi kunokwa kusina makansela echikadzi asi makansela atovamo toonawo chairperson hanzi kucampfire kuna chairperson wechikadzi taidzvinyirirwa hama dzangu taisakwanisa kana kutaurawo pamusangano tomira kudai kutonzi endai munosangana nevari kuya nemabhazi taitovigwa mudzimba tovigwa asi Katswe yatisunungura saka naizvo tinotenda kuti haiwa rambei makadaro mazvita ndinzitaureka murandu tinoexvist zvomachiwapura futi ndinodzimai vasabhuku chiwapura mumadoma kwacho muri vangu ndesabhuku chacho madoma ese saka ini ndinongotendawo neKatswe yakauya ika kumadoma ende vanhu vasanduka ende zvo munhu aititi mwana mudiki chechesonso nzvati anzi anofanira kuenda unobhadhira kudende maro kumhondoro kasikana asi kaundobhadhira mhosva yakasiyiwa nevakasiyiwa kare kumashure asi achitasisa chibhadhara asi pari zvinoso zvakatasaindika zvokuti hazvakapera zamara kokaya futi musikana akarohorwa zvakare ari mwana mudiki anga ne13 years abva auya kumareni kwedu ndakamutora ndikaenda kunodzorera kupi vabereki vake pari zvinosava kuti enda kuchikoro saka ndikona kuti Katswe kutibatsira inini ndinonzi Mavis Nyakabawo ndiri muactivist ndinotendawo veKatswe vakauya kuzotisimudzira ndiri senini ndinotira kuti ndandiri munhu ndainyara ndisingagoni kumira pamberi pevamwe asi pari zvino ndinotenda Katswe kuti yakandibatsira kuti ndiwe munhu ndichataurawo pamberi pevamwe
ndichitaura sevana vadiki vanhu vanga vasingakwanisi kuendesa vana kuchikoro, asi nokuda kweKatswe vanhu vakadzidziswa kuti vana vanofanira kuenda kuchikoro. Ndichizotaura zvekuvabereki, murume nemukadzi. Varume vaidzvinyirira vakadzi vachiti madzimai haafaniri kuita project, haafaniri kuenda kumusangano, asi nekuda kwevanhu veKatswe vakukwanisawo kuti madzimai ayo vanhu vanomirirawo vachiendawo kumusangano vachimirawo pemberi pevamwe. Ndatenda. Sister, brother. Ndinonzi George Nyandembo. Ndiri wedrama. Saka zvinhu zvamutongeta ndakachenjera kuti kudrama ndiko kwangu chaiko. Ndinotenda kuti Katswe yakauya mune zvakanaka, yakatidzidzisa zvamabva kutaurwa nevamwe. Yakadzidzisa kuti tiite zvedrama. Drama rakanangana kushungurudzwa kwamai nevana mudzimba. Saka madrama tiri kuita mune zvakanaka, zvokuti tava neshanduko matiri munharaunda medu muno muward 2. Pese panoitwa kana kuti panoitwa musangano yevakuru kana vana mambo, tinoenda pakare tichiita madrama kuitira kuti vechidiki vari kukura vakuru vachiziva kuti chakanakira drama chii. Saka tikuita madrama yayo takanangana kuti mhirizhonga mudzimbamo dzichiderera. Saka mamhirizhonga dzaitika mashure kweso seward 2 yedu inei, nekune drama ratinge tichiita vanhu vadzidza. Kana muzvikoro chaimo ndakazoona vachitima primary vachitoti daidzai vedrama veKatswe vai vambotiitira. Takasvika muchikoro chechitima takavaitira drama iroro, vakapa kutenda mumadzisabhuku tichifamba negrupu rangu ini tichiita madrama. Pese panenge paitwa musangano sabhuku tinomvumo yekuti kana makuita musangano wenyu tisedze isi vedrama tichiekta zvokuti vazhinji vese aiva vagutsikana nesu kuti Katswe yauya nepundutso muno muward 2. Saka tinoti veKatswe rambai nevakutsigirai, rambai muchiendera mberi, nokuti ranzi kudzidza hakupere. Tenge tiita apo padiki tichifamba nayo ndima. Saka ndinoti neyayo tatenda. Brother. Nditwa Clever Abraham, ndinoshanda ndiri kuKatswe kubandika rwari. Tafara zvikuru tichionai vainzimauya mukati menzvimbo yeward 2. Kushanda kwatoita tiri kuKatswe takadzidza zvakawanda pamusoro pezvemhirizhonga. Saka dambudziko redu isusu ratingati ratinyanya kuchema nayo kufamba tiri kufamba, inyaya yechikufambisa ndochinhu chikutiremera, nekuti ward 2 yamuri kuona ino ndofunga inotangira kwamapo unzi kumazambara svikata kubuda nebhodha Kanyemba. Saka tikuti isusu si vana vakuita kuti mhirizhonga idzikire mudzimba, tiri kuti tibatsiriwe nezvekufambisa pamaybe zvimwe zvesezve aiwa mukati mhirizhonga yadzikira, asi pakufamba. Nekuti paunenge uchibatawo mavhireji 2-3 zvarova kuti pane kamufambo plus muka dzakawandisa kuno. Ndodambudziko chete ratasaurwa naro munzvimbo ino yeward 2. Ndofunga avo angu emashoka ndatenda ndika zvakanaka. Okay, tiri kunzwa vanhu vari kutaura zvekusungisa vanenge vabhinya vana. Hapasi kunyatsobuda yekurohwa kwemadzimai mudzimba kuti zviri kubatwa sei nemaactivist ayo. Tiri kungoona makarerekera kumabhinya, ko ari kurova hake mukadzi wake. Okay. Okay, hatitaura nyaya iyoyo pamwe pacho. Inini kuzopindawo mubandiko reKatswe ndingoda kupupura hangu kuti ndaive ndirume munhu ndaishupawo mudzimai wangu nezvinhu zvandaitonyatsokuona kuti zvinenge zvida kacounseling bija, but now ndakutonyatsotonzisa kuti kana izvo zvakutonyatsoziva zvoti kana kuya kwandaita atonyatsotiziva kuti baba kuenda musangano chi ukazwa. Saka ndikaurira kuti zvinhu zvavo zvitesi zviendeke bu. Saka I hope kuti kurova kwaive kuripo, but now nestage yatira ndeti kwatidzikirei muno muward 2, kwatidzikirei takazvitarisa pari zvino. Ndofunga zvimwe zvingave zvapotseka hazvo, but zvadzikira hazvo, asi padambudziko iroro ungoti tingowana kufamba. Aiwa basa tiri kurova
kana kuri kuti mabhuzi edu ana sister vazina sister ivo havana problem chokutaura iya ndatenda nguva kuronga sister brother ndinotenda kutambira utungamiri unotiremekedza zvikuru kudai ini ndodzichandafira kamayamba muparaganda tichigara muvillage kamufungo. Chekutanga ndinotenda zvikuru Katswe kuya kwayakaita ini mandiri ndinoti yakati nonokei nekuti ni musha wangu ukatoparara nokuda kwekufacha nokunowawa chaiko, asi payakaita counseling mandiri ndakanzwa zvakapinda muropa mangu nanhasi uno handipedze kurangarira kuti kunowawo nomwewa asi ziyanzira manwiro uye zvine kuzwa kuti kana iri nyaya inogarwa pasi nokutaurirana nemudzimai. Uye ndakadzidza zvikuru kuti mhirizhonga iyi haisi pakati chiri pababa naamai asi inowanika kuvana chero kana vakadzi vane mhirizhonga uchikonzwa nokutaura makuhwa kana kutaura zvinhu zvisina kunzwisa kana kubata nemuromo nemaziso. Asi nari zvino nokufamba kwatiri kuita chero nzendo dzakareba musabhuku mangu kuti mune 35 mavillages tinofamba nzira idzodzo tichisvika imomo tichitededzwa musangano imomo tichikansilana ndiri kuona zviri kuyamura ruzhinji uyezve nokubatirana kwatakuita namapurisa nemabandiko akati VHW chero kuchipatara kuchibatsira kuvanasikana vamwe vari kubatwa vari vadiki nguva iyi kumashure mamune matambudziko makuru vazhinji vairorwa ruma 13 14 15 asi pari zvinezvi vabereki vanga vasina ruzivo rwokuti nyaya idzi vanodzifambisa sei uye dzinorupetwa sei kana kuti mupurisa panapa asina kufambisa nyaya iyi inofambiswa sei uye inoenda kupi. Asina nanhasi uno tikutenda kuti vanhu vaakuziva kuti vanogona kupa tolist kuti vagona kufona ikoko nyaya idzoka bheki zvichishamisa vanhu vakawanda kuti sei munhu azotakurwa nhasi uye zvazvofamba sei. Asi kundoona kuti chenjedzo yeKatswe yakawandudza pfungwa dzavabereki uyewo ndichitarisira futi zvekare kuti Katswe dai asamirira apo dai aramba ichienda mberi kune vana vachiri kuyaruka uye nenyaya dzekuti dzimwe dzengura hatikwanisi kuti chiripota panyaya papolisi panapa nokuti ngaizo ndakada kuripota vabereki vese vachandisoona inini kuti ndini ndikuita mutengesi. Asi ngavatiwedzere uwandudzo zvekare kuti takawana zvinhu zvokuti foni yakabatwa namukomava ndinongoikandawo nomumhepo imomo iko kunozodzokuva vana vachashanda basa iroro. Saka naiwofa ndinotenda zvikuru kuKatswe kuti yakatibatsira mukati memhirizhonga uye nokuroorwa kwevana vaduku nesu varume pakushusha vakadzi uyewo nekupa agenda yemabasa. Vazhinji varume muno vangasingabvumidzi kuti mukadzi anofanira kuenda kubasa anofanira kuramba uri pamba asi izvi ndatoa nemapesendeji ari kutarisika kuti vakadziwo vamumabasa kuwana nokuzvibatira. Ndinotenda sister brother zvinaizvikaitaikanganao mwamboronga kuti paragrafu yangu pamhirizhonga apo hatida kuti papatsanure pane imwe aipinza dambudziko nokuti ndisu wacho vamwe takaparadza musha. Mukadzi aiti azvitakura wabara mwana wakuwapirwa waita mwana ini seti savarume panyaya dzezvichinjodzo ndedzo dzimwe dziri kuti batsiranei navabereki. Mukadzi anabara uku kuti murume uyaona kuti nomunhu asi mukadzi wangu ava nemwana ubva ona kuti aizvasi kuita kuti ndirare nomukadzi nokuti nyama dzake dzenza simba. Murume anenge akubuda akuenda kurutivi zvinokonzeresa kuti anogona kuwana chinhu chirwere uye zvepiri anogona munenge makutotanga nyaya nokuti mudzimai anenge achiri kuramba bonde nyama sedza simba. Saka idzodzo ndidzo nhau dzimwe dzatinoti kana dzasvika pakutaudzana murume nemukadzi tinokwanisa kubatsirana uye nokuda kuti dzidziso imwe inenge yapo akaipiwa kuchipatara. Saka varume vabedu vamwe vacho tokwanisa kuvakansirawo nenzira ipi iyo yokuti asakwanise kuramba achipoya kuti zvaanozowana kana abva kune mumwe mudzimai wokunze zvinokonzeresa mumba make kuti muite dambudziko uyezve achimirirawo kuti aiwa tiripo tisi tiri kurarama. Atenda nematestimonials amapa nekutaura mabenefits atiri kuwana kubva kuprogramu yedu yeSASA. Sematauriro andakaita hurumende through Ministry of Health and Child Care tichicoordinata isu veNational AIDS Council donzo riripo ndiri kudzivirira so that zvirwere zveHIV zvinokonzerwa nemafactors akawanda amanzwa pano ekuti intergenerational sex, marriages, madhara mahombe vachiroora vana vadiki vaine experience dzepabonde uye vaine power
Manzwa pano kuti kare zvairema nekuti baba ndanzwa mumwe murume achitaura kuti nekuti ndakamutenga handiti. So murikuona connotation iripo panyaya yeroora yange iri nyaya yekuti iwo ndakakubisira mari saka utori property yangu, ndo zvataurwa pano. Nokudaro zvaiita kuti vanhu varambe vachishungurudzwa. Shungurudzo iyoyo yowedzera kuti vamwe vange vari exposed kune zvirwere zvakaita zvirwere zvepabonde kana cheshura matongo. Nokudaro mamodels atiri kuita tichicoordinata mapartners edu Katswe ndo imwe yemapartners vane intervention ane zvinobatika zvatingati pane maresults. Ndofunga pano maona varume chaivo vachipupura yatinoti pachirungu male engagement. Ndo imwe dambudziko ratinaro muprovince. So you would find that even if vari kukavha ward 2 chete, but pane imwe inonzi ward 12 neimwe inonzi ward 1 kanyemba uko. Kune dambudziko zvakare nekuti ndo kune vanhu vanonzi madoma ivavo vaigara atingati maclosed communities. Information kuti isvike kuno inenge ichinetsa kana nhefenyuro chaidzo kuti vateerero vachinzwa zvinonetsa. Manzwa pano vamwe vachikurukura kuti dzidzo yakanonoka kusvika. Nokudaro vana vazhinji havatogoni kuverenga kana kuti vakatoona kana motikari zvinezvi ndapfuura samweya murodhi umu ndadamwisa mota kuti ndibvunze kuti mamboona bhazi here mamanyiro avaita ndashaya kuti kochi ndazobvunza mumwe zvikanzi ndo zvavakauza kuti ukaona motikari unoti unomhanya. So pane kumwe ameni kuti unenge kusarira kunenge kuripo, asi nekuda kwehurumende nekuda kweprogramu yekudzivirira HIV inobata honzeri kana kuti zvikonzero zvinoita kuti HIV nezvirwere zvepabonde zviveko. Tinoshanda pamwe chete nemapartners. Katswe ndataura kuti ndo imwe yacho iri kumbire kuno iri kuita zvakawanda, asi tichine magap ataurwa ayo. Kune mamwe mawadzi asati awana rubatsiro irworwu. Nokudaro tinoramba tichiapila kune vanenge vachikwanisa kubatsira kuti vauye. As government we are also covering mamwe mawadi asi maresources edu hakwani. Saka tinonga tichida kuti shamwari dzinonga dzine interest kunyaya iyoyo vange vachipota vachiuya tichibatsirana. So nokudaro tanzwa vachipupura pano kuti matambudziko ekurorwa kwevana enhumbu kuvana vadiki atidererei kwete kuti apera. Saka nokudaro toda kuvatenda zvikuru tichiti zvirambe zvakadaro maita basa. Vamwe vari apo aiwa yapera ndabvunzwa izvovataura saka ndaremember manje uko kuoffice handiti. And also Dr. in closing, we are grateful kuti our partner iri kuti support the SASA project, UN Women. They are here. Vakatanga nesu 2019 up to now. They are supporting us. Ndosaka matona ma-community activists edu even kusimba vachitaura. Lindo can testify kuti patakauya muchivaona mukaona mapictures 2019 it's totally different. And also like some of them, they were able to share their testimonies quickly. Even from our community activists, they were selected by the community, and some of them, they were my perpetrator of violence. I didn't. Mkomaningi vanorova mukadzi, and because of that they targeted those. Saka kana iwewe uchizikanwa in the community kuti unorova mukadzi, unofunga kuti ukazoenda unoraise awareness here to the other people. You cannot do that. So from the start phase, like what they were saying, it was a process yekumbotanga iyo vachinja upenyu hwavo before they go into the community. Then on the awareness phase, that is where they are raising awareness. Maona vemadrama varipo, pananeta mapoem, like also what I explained by he for she on positive masculinity. We also do my soccer tournament as a way of raising awareness on GBV, as well as encouraging the men to go and test it for HIV. In conclusion, this is the work that we are doing as Katswe Sisterhood with support from UN Women in Ward 3, 2, and 1. I hope maybe muchazouya futhi again to document the process, but muchazosvika ku action
as well as sengindofunga from what the from our report, the programs manager can also say kuti even if tatopa support first ndopa muri kunzwa the voucher system ndofunga marinzwa even from the council kuti they are talking about the voucher system more because it's supporting my victims of sexual gender-based violence, especially those of rape, as well as my teen mothers kuti aende kuchipatara kuti anofonera ikoko. Saka tinangoti thank you so much nekuuya kuzonzwa our stories in Bire. We hope to read more of the positive impact of the work that we are doing here.